Muri yeZimbabwe tiri kutaura kudai so tapedza kuita conversation retired general Takawira and zvavatiudza muri yeZimbabwe I think muri kutongonzwa nokuti voice ritori low. Zvavatiudza zviri kutaridza kuti ma1 and ma1 because pari kutaridza kuti pane munhu aomesa musoro zvokutozvoomesa musoro wokuti vashandisira machannels ese mamethods ese but munhu wacho unotaridza kuti ari serious on consolidating power zvekutodaro zvokuti mona tisingadi kutaura mamashoko akafanana nokuti vanhu kupfuudzwa kwevanhu but zvinotaridza kuti munhu wacho atori redu kuramba achipfuudza vanhu handiti. So right now izvi ndo zvava kuitika muri yeZimbabwe, izvi ndo zvava kuitika ende zvinhu zvacho regai tichizvipinda mazviri. So tichitaura naretired general vari kuti ivo mutemo nzira yawava kugugwa nayo, mutemo uri kugurwa left right and center handiti uchigugwa mutemo. So right now because you have to understand kuti as of right now as we speak the Zimbabwe Defense Forces has got a duty according to the existing constitution to do what? To uphold and defend that constitution. Right now as we speak mutemo uripo right now ndokuti the constitution must be upheld and be defended by the Zimbabwe Defense. It's its job, ndo basa. So riri basa rechuneti cab 3 kuti ipinde ishande havafaniri kutanga kugura mutemo first because vakatanga kugura mutemo first zvirova kuti the army must defend it is their constitutional obligation. So vakomana ava kana vanga vachida kupinza according to zvitaurwa panapa, kana vanga vachida kupinza amendment bill number 3 vaifanirwa kutanga vatevedzera everything chiri muconstitution and then kana vapinza amendment bill, because amendment bill number 3 muri kungoridzwa kana rikapinda zvoda kuti president can change a lot of things in the constitution and achingoshandisa parliament never ever come to the people again and they can change anything, they can just create whatever they want. Even if they say we are creating a dynasty now, all of you MPs amuchafi makavhotegwa futi, you are now ministers for life, they can just vote for it in parliament and then introduce it right after amendment bill number 3 rapass. But unfortunately amendment bill number 3 rokwanisa kutotadza kupasa zvachose. Why? Because pagugwa mitemo right, chiregai tikupinzirei zviri kuitika mukati muri yeZimbabwe, mukati kubva mukati. So vakomana right now vari kuongorora. So nezuro was one of the biggest days in all of this. Ndosava magenerals akuhla kuti zviya zvatakaronga zvatakati it's plan B, it seems like plan B ndo yaakudiwa. Ramaphosa wakafly akapinda akazopawo mawarnings according to information, akazopawo mawarnings ndokumana mirai vamunangigwa mirai necab 3 yenyu ichichichi munokwanisa kukonzeresa havo kunyonga muno musouthern Africa musadc region handiti right. Seems kuti justice minister vanaziyamisa murezima toda kuti munzwisise, toda kuti muchinzwisisa at this level. So you see kubva munangagwa zvakatanga kupusha nyaya dzecab 3 muri kufanira kubata iye pachake kana kwakuchinzi tinouyisa vanhu tiri kupinza vanhu mukoti, hani muri panzwa tichitongera umwe neumwe nemhosva dzake dzakapara towards cab 3 munangagwa habatwi nemhosva because remember chimurume achina chambogara chataura pamusoro pecab 3 chichiri sapota kana kuti sei vakauya vakaripinzira voga iye anenge achingovapo angotasa achidi. So one public kana kuti mukoti timu rava nemhosva especially ndivana ziyambi he is the minister of justice, munhu wokutoti haafanirwi kuwanikwa achisapota zvinhu zvakadai so injustice, iye ari minister wejustice mupabata. So zvakamira zvakadaro vanhu vava kuhla stereki, vanhu vari kushuva kuti dei cab 3 rabudirira no matter what, bhozi rikatadza kubudirira zviri kureva kuti vakomana vanokwanisa kunopinzwa mumakoti, vakomana votovharigwa. Vandivanani vanhu vava? Vanhu vakapinzira cab 3 ndo vana ziyambi ndo vana chihobho rimwe timu rese handi muri kuriona, muri kupabata. So that's why muchiona varivo vari kumhanya umberi vane dzungu vachipusha even president because
zvinotaridza kuti president even vakatoda kumbotombonzwisisa vanotaridza kuti vanenge ivo president Mnangagwa ane pfungwa 2 anenge aida kuonera kuti chinhu chopinda rechi situation yakamira sei handiti kana vandisimukire azondipandukire mangwana muri kubata anenge achitovhunduka. So vakomana vari kuti vari kucalculate right now mhosva. So pakataugwa naziyambi nezuro kuti muparliament hamusi kuzoita public voting because yatinayo isusu ipati democracy. Kana uri munhu weZANU-PF unovhotera zviri resolution yakabva kubato kumusangano kuZANU-PF yekuti Cape 3 muri kubata kureva kuti hamusina chinjonzi democracy munyika. MPs akainda zvemajokes zvainzi kwanzi they are doing public consultations because what's the use public consultation kana iwe uchizoti wadzoka muparliament you still have to vote zviri kudiwa neZANU-PF yako yauriwa. Public consultation zvazviri zvokunzwa kuti vanhu paground vari kuda Cape 3 rika kuti kwete zvichira kuti iwewo kana wakudzoka uchivhota muparliament you vote based on what your constituents told you. Handi kana vakati havasi kuda Cape 3 whether uri munhu weZANU kana kuti uri chii unobuya uchivhotera kuti no to Cape 3 amaona mubabata ziyambi ndobva chava yachiti hakuna izvozvo tichashandisa mapati wipi shamu dzemusangano kukurova upinde mugwara uvhotere ZANU-PF muri kubabata. So uyu mufesi uyu anonzi ziyambi watova nemhosva in fact watova nezvinhu zvekutogona kunomusungisa totoda mupinza pamberi pekoti. So vari kupusha vachivhunduka but zvatiri kutaura kuti zviri kuhliwa nearmy muri kutozvinzwa imi kuti zvii because vakomana ava vachiramba vachipusha handiti ende vakapusha vakapinzira Cape 3 ma1 atanga ma1 anenge atanga ipapo ndekutoti kana justice system isiri kushanda munyika it doesn't make sense. But one thing chatakakuudza panapa ndechekuti vakomana vakata resolution yekuti vachipinzira Cape 3 chinoitika chinhu 1 ndechekuti they will make sure that there is safety in the country. They make sure that no one is being intimidated. Zvirova kuti majudges they will be protected, and once that happens nyaya padzichawiswa kufront vanenge vachisungisa kana kuti cabinet vachisungisa president kuti no vagura mutemo vapinza Cape 3 pasina kuenda kureferendum, idzodzo nyaya dzichatongwa pajekerere muri kubabata nyaya idzodzo dzichatongwa pajekerere because the guys will protect, will make sure that there is safety, no one is intimidating no one. Takuudzai muri Zimbabwe. Stay tuned. Thank you for watching. In fact, tisatapedza ipapa mabata pane point mabatwa pane nyaya iri kuti vakomana chichiri kuitika according to comrade takawira kuti chichiri kuitika ndechekuti vakomana vachatevera mutemo muZimbabwe. It's never like no one plans to do violence, no nothing, but chinongodiwa chete is the protection to make sure that the rules, the laws are followed and no one is being intimidated, because intimidation in Zimbabwe, it's a culture, it's a political culture. There's a lot of intimidation, especially around my elections, especially around sensitive political issues. Do you understand? But if there is security in the country, which means the security institutions are saying no one is going to be intimidated at this particular time, what that really means is that Zofamba according to the constitution, according to the law. Peace.